Mambo Tembo kwazwai mambo. Ndine nyaya nda kuti mufunde zvakanyaka. Inobata magariro nemararamiro evanhu. Vanhu vane dambudziko rekuti vari kunamata vagere kumasowe. Kumasowe ndokwakupa vanhu nhamo, kwakupa vanhu jambwa nemunyama. Chikonzero varoti varatrizwi ndo vava profiti. Saka vana nzira yekunanganisa zvakaita dzimba dzomweya marongedzero kana kuti makumbirirwo azvinoitwa. Ndakataura ndikati munhu achisikwa naMwari ane mumvuri mitatu yaiva shona yakadzama yaida vanambuya mudhama nana baba vakwegura kuti vagone kunzwisisa zvakaita izwi redu. Baba Johani vakati usatuke madzinza ako, usatuke rudzi rwako. Chikonzero wakafa hauzive kwaunoenda nyama yako. Saka wakatuka marudzi kana kuti wakatuka dzinza. Wakafa iwewe verudzi rwako vanokuramba zvakare. Vakauya kuzvisa chinamato ichi. Mune tsika dzanga dzirimo, tsika dzekutakura mbiya, tsika dzanga dzagara dzichitakura navanhu vatema. Idzodzo tsika idzodzo ndo dzakachiwa naGabriel. Samara muridzi wevanhu atuma tenzi baba Johani. Pane nyaya yangu ndepekuti ndinonzwa vanhu vakawanda vachiti zvese munhu akauya kumasowe ane shavi reuvhima anongonzi idhimoni, ane shavi rekutamba bhora, ane shavi rake raainaro zvinongonzi idhimoni. Takabvunza tenzi kuti nhai tenzi, chinombonzi shavi chii? Zvikanzi aiwa, vakuru vakudhara vaitaura shona yakadzama. Pavakaona hungwe vakati, vakaona Gabriel vakamuti hungwe. Gabriel vakamuvakira pekugara, vamuona achipenya muGreat Zimbabwe vakati hungwe. Zvikanzi it means light. Mambo vanga vakujeka pamatare. Zvikanzi namambo, mashavi aya ane mudifa ari pakasiyana siyana, ane madifferent ways. Muri kutaura shavi ripi? Tikabvunza mambo tikati nai mambo, shavi reuvhimi. Zvikanzi chakaipa chii ipapo? Zvikanzi namambo, munhu akabuda akaenda musango akauya nemhembwe, akauya netsuro, akauya nenhoro asina kuenda kunotsvaga mushonga kana gwenzi rakaipa, mwana iyeye munomuti kudii? Tikataiwa tinoti ane chipo chake. Zvikanzi kana muchiti mashavi muri kutaura zvipo, kune zvipo zvakaipa pachirungu vanoti magift. Tikati zvipo zvakaipa ndezvipi? Zvikanzi sevanhu vanobuda kunotsvaga nyama dzevanhu manheru nevanhu vane chipo chegodo. Zvikanzi zvipo izvozvo, asi zvipo izvi manje mashavi aya akaipa ndo anorayirwa muimba yaMwari kana vanhu vapinda mutsaki yekunamata. Zvikanzi mashavi ekuti munhu anenge achienda kubasa. Zvikanzi ko baba vakaenda kubasa makare kare vainzi kudii? Tikati hatizive, taita vadiki. Vanga varipo vakanzi aiwa, makare kare baba vaiti vakabuda kuenda kunotsvaga chavatsvaga vainzi vaenda kunoshava. Zvareva kuti imhepo idzodzo dzaivatuma kuenda kunoshava. Zvino manje nhaka kumasowe wakauya une shavi rako rinenge richikupa mari, gift yako inokupa mari inenge ichikuunganidzira pfuma. Unobva wanzi baba une kamwe yake uvhimi kari mauri, une kamwe kadhimoni. Chanda mudzimu nechine mashari motikari dzedzi yambombombo. That energy inokumutsa kuenda kubasa yekuti kana varoyi vakakuroya wakabviswa hasha. Mambo vakabva vati hasha ishavi, asi rinotenderwa kugara pamunhu, asi rinofanira kugara rine malimitation. Nekuti shavi iro rakaregererwa rinoponda kana kuuraya munhu, asi munhu makamubvisa hasha ari murume anoitwa zvese zvese naamai. Ndo vana baba vanenge vakunzi baba vakadyiswa, vanosuka maplate, vanoita mabasa ese emudzimba. Zvati vabviswa shavi reri arechi rehasha, vakuita zvese zvese, vakuitiswa zvese zvese naamai. Saka mambo vakabva vatiti aiwa, shavi rehasha haribviswe, rinofanira kugara rine malimitation chete. Murume wese anoberekwa anenge aine shavi rehasha
murume wese anoberekwa anenge ane shavi rake ndiye muvhimi, asi muvhimi uye kana akavhiringwa newakaipa anotanga kuita zvisirizvo, anotanga kuenda mabhawa, anotanga kunovhima vakadzi. Ipapo ndopaanenge akunzi aiwa, ishavi rakuita zvisirizvo, ngatirigadzirisei savhime vakadzi rigone kuvhima mari kuti munhu ave nerugare. Saka mambo vakabva vati izvozvo munhu achisikwa naMwari zvinongosikwa zviri marudzi evanhu. Zvinozoda vaprofita vanogona kuzvitsvaga nekuzvinonganidza kuti vakaromba nevakabata zvavakabata, zvii zvavakambomberera machira, zvii zvavakambomberera madunwa, zvobva zvagadziriswa vanhu vova nemuzira nerugare. Saka mambo vaiti musangano redu rechishanu, baba Johani vakauya vakati ndavinga mweya yenyu, havana kumbouya nenyaya yekuti vanhu vagare zvakanaka. Saka izwi raitaura kuti imimi makatuka madzinza enyu, makatuka marudzi enyu, maramba rugare nekuti madhaimondi nemari kuti uzviwane, panoda munhu anogona kutseketudza imba iyoyo, imba yevhu, kuti vanhu vagone kuchera madhaimondi nezviri kudiwa. Zvinoenda kunopfekana sei nenyika dzimu munogara madzibaba enyu nemadzitateguru enyu? Saka makanzi makatuka marudzi enyu, matuka rugare rwenyu, matuka imba inobuda mbeu, matuka zvirimwa zvenyu. Saka uchinoti nyika yeZimbabwe mvura haisi kunyatsonaya, chikonzero hazvisi kunanganiswa nevananganisi vari kunamata, vari kungoti Jesus Jesus, vari kungotuka marudzi avo. Saka nyika yacursed, nyika yane nzara, hapasisina anogona kupinda munyika dzomweya achitaura nemarudzi evanhu, achinanganisa nawo, yakonzeresa nemavambo ayo kuti vanhu vave nerugare rwavo. Mwari havagoni kukupai chipo chebhura kana changa chagara chisipo murudzi rwenyu. Ndozvaitaura mambo. Mambo vakabva vati zvakafana nemunhu ane chipo chekubika, mwana wake anogona kungobikawo futi nekuti magift ari mumusha mavo. Saka dzimba nedzimba mune magift akasiyana, vamwe ndo vane magift ekuimba. Mambo vaitaura kuti magift aya sezvakaita Michael Jackson, haana kupiwa chipo naSatani, akaberekwa aine gift. Akuma 5 years imba yakaipa kana kuti imba yaSatani, ndokubva yaona kuti mwana ane chipo, ndobva vamutora kumisa kusaidi kwavo kuti aimbe zvakaipa. Asi munhu akatotumwa kuti aimbire vanhu achiita zvechristianity nekuda kwekuti Satani haagoni kupa vanhu zvipo. Saka Satani anotora zvipo zviri mamuri wobva azvichinja. Saka mambo aitoti varoyi vanotodiwa mimba yaMwari nekuti zvipo zvavainazvo zvakachinjwa. Saka mambo aitoti ng'anga dzinotodiwa mimba yaMwari, idzo ng'anga dzakaya takadzikumbirira. Mambo aitoti vanhu ivava vane zvipo zvekuporesa nekuti zvipo zvavo zvekurapa zvakaonekwa naMwari, ndobva zvanomutswa to the darkness kingdom. Saka mambo aiti vanayo kana vauya vanopiwa light, kana vapiwa light vanenge vakushanda vari kuchaedza. Ndozvaitaura mambo. Saka mambo vaidzidzisa vachiti nyika yevatema iyi haisisina vanhu vanogona kunanganidza zvakafana nemashavi emumvura. Mambo vaiti kune mhepo dzinonaisa mvura dzinokonzeresa kuti evaporation ivapo. Mhepo idzo dzinosanganisa mvura iri mudenga rekutanga nemvura iri panyika. Saka mambo vaiti pamavambo izvi ramwari raiva pamusoro pemvura, kureva kuti Mwari vakatongogara pamusoro pemvura, asi unonzwa mwana anotuka mvura. Saka mambo vaitaura kuti mudzimba dzemvura mambo vaibva vata vachiti vachijeka vachiti zvakare kuvanomwe kune nyenyedzi dzakasikwa kuti dzitarise matunhu mukati memvura kana kuti mukati dziva mune mweya unotogara imomo, mune mweya zvakare wakaipa zvakafana muearth ino yamuri, munogara vanhu, mune vanhu vakanaka, mune vakaipa. Ndozvavaipa kuti mufananidzo wakati hadzisi njuzu dzese dzinofanira kungonzi dzakaipa. Saka mambo vaitaura kuti kune vamwe vanhu vanotoshava vaine simba remvura. Vanhu ivava vakauya kumasowe vanoda kuongororwa, mumwe anogona kugarwa nemweya aenda kubhichi kunonoswima, mweya revarungu nekuti varungu vanovigirwa mumvura, mweya revacheche nekuti vacheche vaiswa mumvura. Saka mambo vaitaura kuti kunozoita vamwe vanhu vane mashavi iwawo zvakafanana nadziva guru, vanhu vachiyambuka kumazambuko. Mambo vaitaura kuti muna Zambezi dziva guru ndiye akakwanisa kuyambuka nevanhu, vanhu vayambuka simba iroro vakatoripiwa naMwari. Zvinoreva kuti dziva guru zvinotaura kuti muyambutsi. Saka mambo akabva ati vakabva vabereka vana vavo vanabiri naganyire, ava vakazopa vana Mugabe simba rekuti vana Mugabe vatonge nyika. Saka tichataura nyaya dzose tichidzoka. Saka hadzisi njusu dzese dzinangonzi mweya china yezvakaipa, yemadhimoni, yezvakadai. Zvinoda kuenzaniswa. Kune njusu dzechipfambi dzisingatoti vanhu varorwe, mweya yevarungu vakafira mumvura, mweya yemamerini spirit masoja akapondwa mumvura, kozoya njuzu chaidzo chaidzo
dzine mupande wokunaisa mvura. Saka mambo vaijeka mashani aya zvaari kana achiuya pavanhu. Saka mambo aiti vasina zera manje vari kubva vatanga kutuka. Munhu obva aita nhamo manje musangano, obva ati kumasuo hakuna matiki. Ndakauya ndine zvinhu zvangu zvakaparara, ndakauya ndine motikari dzangu dzakaparara. Saka ndava kuzojeka dzikingdom yekuuya kwakaita njuzu, nekuti ndati mambo simba ravo raya pamusoro pemvura. Mambo vachizotora simba ravo vachizorisa mumunhu anovada munhu, muprofita wekutanga munyika idendai. Saka ndava kuzotaura kuti simba iri ratorwa nekuzopandika kwakaita Levulatani. Ari akambotanga apuka masimba mumvura, Rifulei yakatanga kuita njuzu yechikadzi kutonga ariye to the female side, mukadzi wokutanga kupandukira Mwari. Saka da kuzojeka kuzonosvika kuti muzive kuti njuzu dzakavapo sei, nekuti kune vana vakaurayiwa muIjipita panguva yana Mozisi. Kune vana vakapondwa vakaurayiwa, vana ivo ropa ravo rakaenda mumvura, ropa ravo raenda mumvura. Vanhu hove dzakabva dzamwaropa revana ivavo dzakabva dzapanduka dzikava futi njuzu. Mweya yenyoka ikabva yamwaropa revana ivavo yakabva yapanduka futi kuti kuva njuzu. Zvimwe chete neshumba yakadya munhu inobva yapanduka, inobva yatora mweya wemunhu. Saka ndichazozvijeka ndataura mipanda yenjuzu dzakawanda nekuuya kwakaita makingdom aya zvichizonogara kuvanhu, kuti zvinozoenzaniswa sei kana munhu auya muimba yaMwari akuvhunzirwa mapasi. Zivo iyoyo vanhu vakawanda havana. Zvese zvinongonzi madhimoni, zvese zvinongonzi mhepo. Saka imba yedu yekunamata iyi mambo vaiti yakasiyaniswa neimba yana Magaya neimba yana Bushiri, nokuti ndo vasina zera, nokuti ndo vasina zivo. Saka ndichajeka zvishoma ndichikura panhurira zvazvakaita tenzi, nekuti mambo vakataura nyaya dzakawanda vanga varipo vakajekerwa. Saka izvozvi zvimanje mambo wekutenda kana kuti tenzi Engrom vane rimwe bhuku ravakatitaurira, vane rimwe bhuku futi ravari kutaura izvozvi rakadzika mari mwezuro. Ndichazokujekerai zvakanaka, munzwisise scripture iyoyo nemafambiro ayo.